Lawyer Chamisa Ruto kurudzira vanhu kwezvine zvanzi ngati demonstrate ibe kuzisa iri kuti jairira. Aritobudisa akatotaura pachidziro chake akanyora kati Zesa is a toxic saboteur. It has the ability to provide uninterrupted power supply, but he has been working with elements hostile to our order as a show to unity. We must demonstrate against it. Yes, let's demonstrate in support of Vision 2030. ZANU PF, please get us clearance. Ndo mashoko ari kutotaurwa panapa. Parikunzi Zesa ine ability inotokwanisa kutogara ichingotipa magetsi, but apa hanzi vari kungodzima magetsi zvisinganzwisisike zvemusoro wavo. Saka pavari kurudzira munhu wese weTCC, weZANU PF, weBlue Movement, wekwaNgonzora, mwana wese parikunzi ngati demonstrate kuzesa kuti isaregedze kuitira zvemafanizi iri kuita. Saka pari kutonzi ZANU PF tipei clearance yekudemonstrate acho, tidemonstrate tichitosimbisa Vision 2030 yenyu, timbovaka nyika, tiregedze kudzimirwa magetsi. Ndo mashoko ari kubva kuna advocate Tabani Pofu, avo vanova lawyer rinomirira advocate Nelson Chamisa kana zvazvo kumatongerwo enyika.